muri Zimbabwe aiwa chava chishamiso nokuti sezvamunoziva mese kana sezvamakanzwa kuti aiwa vana Jameson Timba nana Amos Chibaya vakasangana kupress conference apo vakataura mastructures ebato reCCC. Asi nzara nhasi mupinda nhau dziri kunze aiwa vanhu ava vana Jameson Timba nana Amos Chibaya they are now fighting over CHAMISA blue movement. Aiwa nemadifference ekuti vamwe vachiti tinoda centralized power, vamwe vachiti aiwa tiri kuda mastructures vanhu vangapuwe zvigaro muri Zimbabwe. Sara pinda munyaya izvizere nokurudzira subscriber ulike utina on the bell icon rabuchora updates anokupa pano paZVAITWA News Live nokuti nhau dziri kubuda mupindula news muchinzi Timba and Chibaya are embroiled in a heated dispute regarding the selection of cluster leaders and other key positions within CHAMISA's prospective party. Timba insists on transparency and inclusivity in the leadership selection process, believing that democracy should be upheld at any level of the new party structure. Chibaya's stance leans towards a more centralized approach, where individuals close to CHAMISA would be favored for key positions, thus consolidating control within the inner circle. Ndo mashoko anachitagwa panapa zvinzi aiwa vanhu vari kuita madifferences ekuti Jameson Timba ari kuti pafana kuita transparency pakupuwa zvigaro, apawo Vana Chibaya vachiti aiwa tiri kuda centralized power mublue movement. But mashoko ari kubuda mupindula news aya muri Zimbabwe. Tudze mafungiro iyi munoti kudii pamusoro penyaya iyi pinda mucomment section medu, musangano subscribe like yotina on the bell icon. Tomochera updates anokupa pano paZVAITWA News Live.